Takanzwa marumors ekuti George Charamba anozikanwa kunzi ndiye mutauriri wemutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa is now mobilizing naVP Constantino Chiwenga, vamwe vachiti aiwa atova spokesperson waChiwenga chaiye. After panguva ino kuchonekwa kwanzi there were some series of videos amakaona Temba Mudiswa akauya achipointa out nekuti aiwa George Charamba panguva ino zvaari kuita against mutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa and he must be fired. Zisati pena mashoko atoona zvekare Dr. Rugare Gumbo wauya zvekare vachiataka George Charamba panguva iyo nekunyarara kwaakaita asingazvinvovho maissues ezvigananda, asingazivikanwi kuti Charamba chaiye ari kumbonyanya kuzoita nezvei. Don't subscribe or like on the bell icon. Timida pahendo yaRugare EN Gumbo anoposta George Charamba muri kuona uyo kudanyora chiti George Charamba's continued acts of insubordination against ED will not go unnoticed. He is continuously digging his own grave by promoting Chiwenga while completely neglecting his duty to promote the president as his spokesperson. He does not realize that ED plays a long game. Ndo mashoko anoita panapa naRugare Gumbo. Topina macomments vanhu vanonakirwa zvakanyanya nenhau iyi, vanhu vopinda vachikombera vachiti it's a strategy. Charamba has to be in the next administration, so he has to be fighting in that corner during this period. The attacks on general kungoitira kuti vanhu vazofara pavanopinda. Vanopinda vachiti Chiwenga is the next president of Zimbabwe. Kana usina meso, we will keep daydreaming zvamuri kuita izvi. Vanopinda vachiti Dr. Gumbo, do your mathematics correctly. Chiwenga is our incoming president. Liking it or not, Charamba is correct and he is just siding with the rest of Zimbabweans. We say no to 2030. Ndo mashoko anobuda panguva ino achitaurwa zvinzi Charamba zvaari kuita zviri right. Vana yaGumbo ava zvavari kuita vachiataka VP Constantino Chiwenga vakatorasikirwa. Tudze mafungiro imi kuti kudii pamusoro mashoko anobuda panguva ino zvichinzi VP Constantino Chiwenga is the next president of Zimbabwe. Vina kuma section medu dzafungiro enyu. So subscribe or like on the bell icon.